DJ Towers ochema chema mushure mekunge aita accident, asi vanhu havana kumupindura zvakanaka zvinofadza. Vanhu vabva vadedzera kuti kudai wafira panzvimbo iwewe waidedzera kuti Boss Chinimbi vaita inonzi reckless driving mushure mekunge varova cocaine. Saka kwaiwewe sezvo wabheuka kudaiwo, todedza accident yako tichiti kudii? Vamwe vadedzera kuti ndiBoss Chinimbi vako kupindura ka, nekuti wakataura zvakashata pamusoro pavo. Vamwe vadedzera kuti iwewe uri useless, hatina basa newe, dai wangofa. Vamwe vati ndiBoss Ginimbi ari kureplya nyaya imwe. Vamwe vadedzera kuti rest in peace, wagara uchafa iwe mufanira wakataura zvisina kunaka. Saka I don't know, guys, kuti munoti kudii. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kuti iwewe ndiwe manje munhu anonzi anorova cocaine. Iyi ndiyo inonzi cocaine yanga uchirova pa, kana kuti don't drink and drive. Vamwe vari kudedzera kuti unga don't drink and drive, uri useless kufanira iwewe, taimbokufarira pekutanga, asi problem wakaswitcha masides. Saka iye DJ Towers adedzera, "Ndotenda prophet vangu Passion Java, by birth vanonzi Panganai, neminamata yavo." Varipo vamwe vangoti tokunamatira, totongotenda nokuti hauna kufa. Asi obvious varipo vakawanda vanofamba naBoss Chinimba vachidedzera kuti dai wafira pachinzvimbo, hatina basa newe. As long uchifamba naPassion Java neZANU PF, wagara uchatofa, wagara wakatofa, nekuti vanhu vari kufamba navo inonzi bad luck. Ndo nyaya iripo, guys. Vamwe vadedzera kuti wakabvuma kupusiswa naPassion Java, wakudedzera kuti hee, ndotenda neminamata yavo. Ipi minamato? Because ndiprophet venhema, ndiprophet vefake. Ndo nyaya iripo, guys. Tiudzei kuti munoti kudii pamusoro penyaya yekuti DJ Towers aita accident. Asi nyaya ndeiyoyo, iye akatoswitcha zvake masides. Saka vanhu, they are not very happy about this, nekuti vamwe vari kudedzera kuti nekuti unofarira maleft over, unosiyirwa zvinhu naPassion Java, wakuzviita kunge wakangwara kudarika isusu. So please don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much.